Aiwa, guys, forgive me. Sorry, alright. Could Dubai unogara kupikwa sweetheart? Sorry. We have Amanda in the house. Amanda, are you an air hostess? Hi, Amanda. Hi, my Titi. How are you? I'm good. How are you? I'm good. Ndaona wakapfeka uniform yeku Emirates. Sorry, air hostess. Really? I'm an air hostess. Oh, that's nice. So I'm not going to flyer. Yeah, but today in the off, ndirikumba kwangu zvangu. Register for me. The pay off at sorry, Matichi. That you no gara kupiko na air hostess. Ndogara mu Dubai. So man no guarantee. Wow, Dubai. Yeah. The payoff the league lot timbo try to advertise. So I order. Come ukutiseka futhi my Titi. Aiwa, guys, forgive me. Sorry, alright. Could Dubai unogara kupikwa sweetheart? Sorry. Ndogara ku Alquesis. Alquesis. No, I've never been to Dubai really. Chimbondi cocoa sweetheart. Chingouya. Saka you no fly out havenda kunebu. Australia, America, London, Mauritius, wow. Italy. Wow. Saka you no botaura zvinoita vamwe zvekuti people lensing, ladies and gentlemen, one lensing. 5 channel, cross your belt. Unombotaura uda kana kuti yori pakusema. Ndinotaura munhu wese anopiwa mukana wekutaura. Chimboni totomboti flight yakulenda ndimbonzwa zvangu. Ndinozvifarira zvokuti ndinogara ndichita chimboni troll ladies and gentlemen, ndizilenzing, chimboni troll. Like chinoitika kuti that ningirikeni accent yamuri kudayo ibude, it's because of the inonzi chi the phone. Otherwise ndikadangotaura ndifare nditiro kanhu vasikana chero tisiri pafoni tingoitowa about in the flight and vadanzwa kufara ndiitiro kanhu vasikana tingoita naiwe anozvibanzi dhopuwani kwanzi dhopu wemaflow nemashatrake naiwe moyo wako wakashata. Nditaura wona ine vanhu vari kutongondishaudha mucomment section ukangoita zvecomment section unoshaya ndikutaura neni ndiitiro living the best kanaona manegezi ndodangonzwa zvinondinakidza nyange kuti usiri pafoni tingotiitirawo ladies and gentlemen, as the flight is about to land. Nditiro kai. Alright, ibva pakamera uite uri kuku. Dangonzwa voice chat. Ibva pakamera ungoitawo. It's okay. Ndokuitira mangwana maititi, ndokuitira mangwana. Ndingatozorara nestress nevanhu ava vari pa vasikana. Ndandatofaro iko yekutanga kuiti kutaura naye hostess vasikana ndinongoziva kuti kuri baendi. Zvavano vasikana ndoda kungonzwa oyoyo. Ladies and gentlemen, fasten your belt seatbelts. 1 minute. Flight singing. And then I stand
That you netwana pilot ngatitaure zvefeli glow panapa. Aiwa iwe flight anzani pilot anozoti cabin crew sit down for landing. Nai iwe wakuda kuti ndizofunga kuti kundinyebera panapa. Captain ndiye anoti cabin crew sit down for landing. But inopinda mundege pane kamukadzi kaya kanoti good evening ladies and gentlemen. Landing. And I'm gonna cross belt and land. It's about to landing. And then pilot futhi basikana matitati kungathatha amabharandi sekudaro. Alright, ndapera confidence nevanhu vemukomment section. Vasikana. Ini ndatotorega ndakashata. First time kunzwa nevanhu vekunyika kwangu kuti ndakashata. Zvinhu zvakangooma veduwe. But guys, musadaro ndine mwana veduwe. Imagine mwana wangu akatarisa live yachinzwa kuti mai vako vakashata. Zvakashata guys. Indakashata. Vanhu vanoti ndakashata zvingaiti. Asi hazvindita kuti makanaka. Chindoudza yenyu kuti feli glow ndoiwana kupi. Ndoda zvinobvisa mafreckles angu aya. Freckles are natural, and I'm not going to lie to you. Freckles are natural, and then ndikada kunyebera kuti ndinokubvisa mafreckles, and you have to embrace them. I actually think they are cute, mafreckles. They are very nice. People with freckles, I think they are cute. So don't ever try to get rid of them. Inini, this is natural. Anito wakatozvarwa wakadai. Anakumera. Kasotanga nda grade 4 I think. But I just think they are natural. So embrace them. Don't be stressed about them, and I'm not going to lie because don't have some mari. But zvokuti ndichikuti ndokubvisa mafreckles andidi kunyeba andikwanise kubvisa mafreckles. They are actually very pretty. People with freckles, I've never seen an ugly person like my freckles. All the cute ones. When I don't go jaja because of the good and walk up you know, but otherwise, and you know, your job is very interesting. Like honestly, I really wanted to know more about it. Like I said, manongwa imboda utopesua that then let's baby madoga matenge. I'm online. What? Matenge. We got prawns. Girl. Yeah. Those are all natural. Yeah, it was like a lot of prawns for everyone. In personally, I bought wings because I don't like prawns. Why didn't you buy me wings, babe? Prawns, my lemon in there. I thought you wanted prawns. They say you like prawns. Yes, my lemon and garlic. Lemon and garlic. Okay, I'm coming. Let me just round off my life. Okay. High five. ndikwanise kubvisa dhuku rangu kozi ndaisa free from so I cannot remove. Guys, t-shirt yandakasunga haisi dhuku yepamemorial yambomzi vangu. So it's actually a t-shirt, it's not a dhuku. I think you can see it. No, ini ndanga ndichitofara zvangu kuda kunzwa you know, like what you do and stuff. I was very happy. You back? I'm alive, babe. I know. I'm matching my prawns. So where did you buy them then? Oh, okay, I'm coming. Let me just round this my life. Is that okay? 2 minutes. Okay. Babe, really? I'm on live right now. And besides, I want to see a financial life. I'm not taking it. Now, that's why I'm going to make a makeup.